pane nhau iri very concerning yatiri kuona kuti aiwa there are some thugs vakomana vanotaura kuti Nelson Chamisa aiwa anokwata is a coward. Nelson Chamisa anoda kungoti vamwe vanhu vasungwe but iye asingamiri pachinopisa, anongoda kungoti mavoices vanhu vangononzi vanoprotesta vobatiwa but pasina zvanoitika. Pane a solid evidence yanyatsokurisa kuti Nelson Chamisa aiwa is a fighter, is a hero yenyika yeZimbabwe. Sandapinda mashuka anobuda nyuko pana vanoti subscribe like turn on the bell icon. Pane picture rinobuda ramuri kuona raNelson Chamisa panguva yanana Tsvangirai. Nelson Chamisa aiwa akakwadziwa nevakomana the ruling party. Panonyogwa pachinzi hey Chamisa is a coward, hey Chamisa anoda kusungisa vana vevamwe, he anongotaura mavhesis chete. Bhuru rinorwa rinooneka nemavanga ayo. He was arrested and assaulted many times. Hapana chasina kupinda machiri achirwira Zimbabwe. Musatijairira. Panapa vari kubudisa a solid evidence vari kuti vanhu manguva emuchikokomenda muchiti Nelson Chamisa is a coward, hakwanisi kumira pachopisa, but hamuzi kuti politics dzakatangira kupi. Vanhu vanoyachitora politics pamusoro, but Nelson Chamisa kubva kare vachiri vakomana aiwa vachiri majaya vachiri kufamba nana Tsvangirai aiwa Nelson Chamisa aistage maprotest vachipinda vanoda the fact kuti akuziva kuti regime yakutamba nayo akudhila nayo at an advanced and upgraded stage, akuziva kuti ndinoita class A, akuziva kuti vakomana kana vakadai so vanenge vada kumuredza. Ndo zvari kuyataura pana pachiti aiwa bhuru rinorwa anoonekwa nemavanga. Nelson Chamisa mavanga ake tinomaona aiwa ndiye one of the guys aiwa vakatombofira kana vakatombokwarira aiwa kuda kuisa change munyika yeZimbabwe. Mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi nemashoko anotaura. Hatiri kuona vanhu vari kuyachikundema chiti aiwa Nelson Chamisa ari ngotaura zvemaverses but achitadza kuisa change munyika yeZimbabwe, especially nhau yeECAP yakauya akaposta akati God is in it. Yataona kunyange naHope Chikono ari kuyachitegawo pana pachinzi Hope Chikono usatijairire anotaura mashoko ekuti aiwa Nelson Chamisa aiwa anongoposta ECAP instead address nhau yevakomana vakakepchwa kugokwe vaita mademonstrations. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell.